views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Hello, DJ. Yes, hello, so you say? What do you say? Boss, good is Madia. Ya, ndikufara ndambosvika hangu ndichibva kugraft ndiri kusvika panapa waro aposto makore ajiswa ndifumuro saka ndakateerera ndiri kuseka ndikati DJ sura voropisa andikandi munenge manditumire here ini ndongomwaya chivhitivhiti ndechevanhu kaichi but makore ndakagara ndazvitaura kubvira paakangotanga kubudikira paya paya ndakagara ndazvitaura ndikati uyu munhu uyu akaipa uyu ndakagara ndazvitaura kuti unozati mina ndikudze zviri kuitika DJ nezvakaitika uri kuona zanu gemu rinotambwa nezanu pm. Yes. Ino vakadai so handi tiri kuona kuti vanhu vazhinji vakaenda vanhu vazhinji vari kunana UK kunana America vachipinda nemascholarship nemachinyi vamwe vacho vazhinji vari kuenda kuchikoro. Ranga riri igemu reZANU-PF vafana vaya vari kunzi presidential scholarship vari kupinzwa chero vari kupinda muna South Africa umu vari kupinzwa but anenge atova masishereni. Alright. Saka kana mazopinda manje vakapinda vamwe vacho ZANU-PF kune vanhu veZANU-PF vakauya kuno kudhara panguva yaya yainzi paiitika ningirikiri political violence yakanyanya kuna Tsvangirai paya kune vanhu vakainfiltrata system yeMDC vakapiwa mapepa nana UK vakauya kuno. Okay. Vapinda munana UK vanhu ivavo ZANU-PF yakaplaya futi magemu hadii mari dzazi dzichingobiwa yakaplaya futi magemu iwayo ikapa vanhu ivavo mari zvikanzi tangai zvimakampani zvecare companies ndokubva vanhu vanotanga mabhizinesi eke zvadaro panga pakunzi paya chembere dzakuchiongororwa dziri kumba ndobva paita demand yemacarers zvikanzi neZANU-PF nyaya yadini futi yanaka torai vana vari mumusangano ngavaende kuUK kunosevenza. Uri kuchibata kachi? Ndikuchibata. Saka chigemu saka vana makore vaya vanhu vakatounzwa vachisponswa zvaya zvokuti ari kuti ndakuenda kunoita masters yangu kuUK vachimubheka nemari idzodzo. Saka vanhu vanenge vari musystem vauya kunoku vanotopedza kutoita PhD because maZimbabweans we are so gullible in thinking kuti mangwana kungonzi DJ Holly ava nePhD nyange ukataura kuti mvura haisi kunaya gore rinouya for the next 10 years vanhu vanotedzera kuti ane PhD uyu zvaari kutaura chokwadi. Uri kuona our gullibility kuti uri kuona kuti our gullibility but ndopabata tinongofungidzira kuti munhu wese akangonzi akadzidza unosati ndinoda kutaura chokwadi chiri pasi pemwoyo wangu DJ. Zimbabwe iyo yaiya tikakutora yana DJ yana Kunyenda anachatufa banani vanhu vatinoziva kuti you are vocal panyaya yezvinhu zviri kuitika panapa totora vanhu vane madiploma chaivo toti tungamiri kwete kuti tongai but tungamirira nyika iyo munozvibvunza kuti saka vana Mutubi Ncube tinovadii vane maPhD. Chokwadi izvozvo. Iwe unotaura kuti Mutubi chaita nhasi unoyu Mutubi Ncube munhu anoziva kuti anotori a registered member of mabodies emapractices ake as a professor mufield yake. You understand? Anotori kunyika kwaanogara kuna Sweden vana Switzerland kwaanogara achinodzidzisa haungomiri pamberi pevana unotofanira kuti gore negore unenge uchiita uchirenewa license yako kuti uonekwe kuti as an economist are you still subscribing to the tenets of economics. Alright. But kana auya kuZimbabwe anosvika osendeka ndirikiri what is this osendeka brain dzake dziya as an economist otanga kuchitungamirirwa neZANU-PF manje ndoyakumudza kuti printa mabondi printa mazigi ita zvakati. Honestly speaking we have iwewe saDJ Holly iwewe Point 5 Creation une maethics ako awakazvisetera kuti izvi handiiti izvi ndinoita.
but tikazomuka mangwana iwewe towana wakuti wakupinda munyaya dzekuti zvotaura manje wakuti dzana musoro mukuru vanenge vachitaura kuti kwanzi mahere nachamisa vakadana zvinei nezvi izvozvo. Uri kuona pano compromise vanhu virikiri atinoti isusu maprinciples. Dambudziko ratinaro muZimbabwe that we don't have people vari principled. Ndakambokuudza paya DJ ndikati shamwari mari yakaipa ndikati hazvichamite kuti ukangokandirwa kapaisi mita so mayusa baba unongodedzera kuti ndovakanda pasi pebridge vana ongotikanda hako pasi pebhasi tongotsigwa zvedu iwe vanuma ndoyamfana cooks ndoyamfana cooks so ZANU-PF yakacreata ningirikiri zhara to an extent yekuti munhu anotongoona ZANU-PF as a savior. Yes. You understand? And it's good. You guys, you like, you know, ndinotarisa Kulent, ndinotarisa ningirikiri yuanunzani bana ningirikiri mana Makusha, bana Chatufa and so forth. Rumbi ndakazongomukanda pasi pebhazi because ndakamuona kuti ane too much hero worship kuna Chamisa. Atino create a monster. This is the time yatinofanira kuti Chamisa tiri kumuti isusu uya neparty woisa zvinhu pachena tokusapota asati afoma party tiri kumukriticize kuti iye kana azopinda agara kuziva kuti kune varume vanoona vanotaura. Exactly. Let us not create, because the problem yatinayo muZimbabwe tava neproblem DJ yekuti tine inonzi toxic politics. Yes. Kuti nhasi uno kandiudza kuti washaikirwa namai vako iwe ndotanga kutodetsera kuti anzwa bhata. You see how toxic. Hatikwanisi kuseparata kuti politics ngadzimire dzoga vanhu ngavamire voga. Ndosaka isusu tichiti kumhuri dzedu vanenge vachishanda tinodedzera kuti hazvina basa kuti murume uri manager kubasa kwako hauye uchizoita chimanager chako mumba mako. Vana vako vanoda kuti unge uri baba. Exactly. Vanhu kupi kudzimba mabasa kubasa. Ndozvakafanana nepolitics. Politics dzedu muZimbabwe ngadzitambigwe muparliament. Kana vanhu vabuda muparliament, you are responsible for whatever you say. Hakusisina zvana honorable ningi. Yes. You understand? Because muparliament inotedzera honorable DJ muri mbuka yemunhu ndozvoti sorry ndawithdraw statement tangobuda ko DJ that's got mazondo totyira kupi. So zvinonzi politics. Politics ini ndakapfeka t-shirt yeZANU yakapfeka nhirikiri yetriple whatever triple J kana triple X. Takamira po tichitosapota Dzimbare uchisapota ini support you support Dzimbare ini support Kepe tichiona bhora tobvapo tikangodzokera muparliament chete because ndo mune mashavi edu imomo totanga nyaya dzediko. Yes. Ndo inonzi development. Imwe nyaya yekuti DJ inondigwadza ini ndeyekuti why are we failing to separate chinhu chinoitika kuti tinofanira kuseparata individuals kuti apa you are on party business, apa you are on official government business. Tikangopa bvisa ipapo DJ tapinda machena. But tapinda machena. Ipapo panonetsa manje because ZANU-PF yakapersonalize zvinhu zvese, Heroes Day, chakati Independence Day. Right. This is no is what DJ pane point yangu. Hapana chinhu chinonzi chinonetsa. Iyo mentality iyo ndio iri kutifonyora isusu semaZimbabwe. Kuti zvinonetsa. Mugabe chaikonzera kuti anzi haabvi pachigaro waigara achiudzwa vanhu vezera akubvisa mugabe haabvi uyu anotongofirapo haabvi. It's the same mentality ina idea yekuti handibvi ndakazodai ndikadai ndichazodini but uchazoona tichasangana when we call each other kuti abvira kandaiti abvira azobvira sei. The point I'm trying to drive home is this. The point DJ I'm trying to drive home is this. Tirikuti susu instead of the noise making inousera chiwetwa muparliament kunzi hey hapana translation mwachiti urimbwa iwewe wachizodini. That is all cow dung. Pamwe vachiti urohwa nevakadzi kudzimba. Right. This is what we want.
Mnangagwa kana aenda kunovhura Trabablas haafaniri kuti paprotocol pake acknowledge kuti the polity bureau. What stupidity is that? Handiti inofanira kuti hapafaniri kubuda chinhu cheZANU-PF. Yes. Panofanira kungoti kana iri munharaunda yemuHarare kuti the mayor of Harare voacknowledge vanhu vanenge vauya. Kana Chamisa angouya ipapo havatauri kuti leader of opposition or whatever, vanongotaura kuti advocate Chamisa vari pano, tinokutendai mauya. Voita zvavanoita, vanhu vodzokera kudzimba. Kukanzi paHeroes Acre munoti gamba redu, motaura history yake yekuhondo modini, hapana pamberi neZANU-PF, hapana maplacards ari kudedzera kuti vaED rambai makazodini ZANU-PF, hapana, toenda kumba. Zvinokupa iwewe DJ a sense of belonging, kuti no matter ndine ma divergent views or diverse views about politics, asi kana tasvika pama-national events tiri vana vemuchinyi vemunhu mumwe chete, tiri vana veZimbabwe. President Ngirigiri ED kana akunoita zvekunoadresa party kunonzi kuchinyi kusheki building, vaenda kunonzi kuchinyi achienda kunoadresa kuri kumarondera, chaanotenderwa kufamba nacho ED unotenderwa kufamba nevakomana munoti kwanzi closed security team. Handika maCIO nevamwe vaya vanoprotecta maVIP, masoja, and I repeat kwauri masoja vepresidential guard anofanira kutopaka because ari paparty politics. Anongoenda chete achengetwa nevanhu vanochengetwa nemaVIP. Kana angodzoka kudzoka mustate house apedza business, he becomes now national property. Tomuchengeta as masoja. You understand? Tikangodero. Right. Totoro zvakare futi. Why are we not respecting our traditional leaders? Chief, kana wangouya pamuzinda, ndikangoona chete pamuzinda waChief Holly. Chief Holly ndibaba vedu. Handifaniri kuti ndiri president ndinosvika ndichipesanisa vana vaHolly nekuti vane pfungwa dzakasiyana nemazita akasiyana. Hazvitendeki. Ndinofanira kuti kana ndasvika ipapo ndopeta mukwe wangu ndogara. Zvokuti munhu anosomoka kana achinge achitaura paprotocol anoti chekutanga pamusoro imambo Holly haikuna kuti kwanzi your excellency. Munhu wese angosvika pamuzinda wako iwe samambo Holly is your subject. Yes. And the protocol demands kuti unotanga kuadresa hadi mambo Holly. Hakuna munhu anotanga kudedzera kuti his excellency. Nekuti kana mosvika pamuzinda paya mozoti pamberi neZANU, iwewe Holly uchisimudza boko kuti pamberi neZANU, ko isu vana vako vane pfungwa dzekuti inini mupolitics handidi kutsikamo, umwe mwana anodedzera kuti ndiriwe opposition, ndiriwe nturu, unoda kuti aite sei? Taakuuya kumadzimambo, taakupesanisa vana. We are not respecting our traditional leaders. Saka tiri kuti zvimwe zvinhu ngapatozikamwa kuti kana president achida kunoadresa rari yake haatsiki kwamambo. Ende mambo haadiwi kurari yaED kana kurari yaChamisa kana kurari yaMorgan, anonzi Morgan Komichi kana tanga vatakitaki. Chief haudiwi ikoko. Nekuti kwauri kuenda kumunhu is your subject. Ari pasi pako. Kunyangwe polo rari chitwa munzvimbo maro, haumuteveri iwewe, ari pasi pako. Ende kwauri kuenda ikoko kune vana vako. Nekuti vakakuona uchisimudza uchiti kwanzi mudenga ivo vari veZANU-PF vozoti saka baba zvavanga kutirovera pasi isusu vanoda kuti tiite sei. Yeah. You get my views? Yeah, ndopabata. So basically all I'm trying to say, to you all is these are some of the things you guys that are doing a wonderful job. These are some of the things that you should start promoting. Because when we very captured my MPs, very captured and they very drunk on power and my riches. So
If we start now, we are preparing for the next election kuti vanhu vachapinda ngavapinde vakatsvukisa maziso kuti izvi zvinhu izvi ndo zviri kutikanganisa kuti tisaseparata izvi zvinhu. We cannot separate kuti Whole iko zvino ari on official business. Apa Whole ari kuenda kumafaro. Iko zvotarisa uone kuti minister anoti kana achienda ku girlfriends anoenda akachiseterwa nemotikari yemasiya iwo. Is that official business? No, let's be honest. No, talk. I've just been talking talk now. Yes. Andizi. Saka muri kutambisirei Peturu muchimanya muchidini. Iye kana aziva kuti anoda kuprotectwa ngaagare mumba make. Asiyana nezvekuma girlfriends. Anoprotectwa ari mumba make because as long as ari mumba make he is state property. Yeah. Andizi. Kana akutaura zve-social life yake anongofana kufamba nevanhu vaye vanonzi mapodcast ake kana vanenge vachimuganda 1 or 2 people vaanofamba navo. Ongoonekwa kunzi ndiye uyo ndiye ndiminista Whole vari kuenda kwa vari kuenda. Iwo chiziva kuti uri kuenda kugirlfriends kana uri kuenda kunomwa doro kana kuti uenda kunoita sei. Tikangozvigona izvozvo tikazvigona. Tarisa uone kuti vanhu vakafanana kana kuti vanhu vari munyika munana UK. Munana UK bana Starmer chaiyo Starmer uyu. Kana akafunga kuti ari kuenda kuBhawa. Anoenda kuBhawa achimorera mabodyguards 2 3 vanomuchengetedza vanodini. Ende pane pasina motikari dzemapurisa dzinoti wiwi dzichiita mablue lights hakuna. Mablue lights anoshanda kana uri pachinyi. Uri government. Official government business. Raunoti iwewe vanhu veZimbabwe vakandisarudza. Ikorora ukutaura kuti ndakasarudzwa ndini. Ndiwe. Yeah. Handizi. Kuenda kuPrecab. It's not government business. Saka usafamba uchirova mablue lights. You understand? If we separate those things, nyika inorerukirwa baba. Nyika inorerukirwa. You get the point. Nyika inorerukirwa. Kungonzi the moment kungonzi president vari vane state visit, vamunangagwa vane state visit vari kuenda kuMalawi. Kungobuda chete panhingirikiri pa-state house. Masoja anofanira kuti anga akati tekeshera navo nemurodhi dhirai kure. Nemablue lights achivira vachienda. But president vakangonzi vari pa-leave yavatanga nhasi. Vachange vasipo vari kuenda kuHawaii, kuHonolulu. Pavanobuda vachibuda mumba mavo. Mablue lights aya haafaniri kunge achiti they're giving warning chete for his safety. For his safety. Vachidini havo vachienda because havasi pa-official government business. First lady vachibudawo munhingirikiri sezvo vachiadreswa kunzi mai venyika. Vachingobuda panhingirikiri panonzi pachini. Pavanenge vari muState House. She is the property estate. Vanochengetedzwa. Vachibuda apa vachiti vari kuenda kupi? Vari kuenda kunodzidzisa madzimai kuita mufushwa nekutamba nhodo. She is on official government business. Vanenge vasina kana kutombopfeka regalia yeZANU-PF. Vanenge vakapfeka yavo kunyange iri traditional kana yako mazuva ano ine hongwe Zimbabwe bed and whatever. Voinda vonodzidzisa madzimai asina kuvuya and asingatenderwi kuti vange vachiuya vakapfeka zvinhu zveZANU-PF regalia. Vouya kuratidza kuti panenge pane venduve veMDC veTriple-C veTriple-J veTriple-Y Triple-Z zvonge muntu ipapo. Vanhu vaya vodini voita zvavaita paya samai venyika. Ndokunonzi kubatanidza nyika ikoko. Pavanongosomuka vachingomuruka chete vachiti ndoda kunoempower madzimai okwamutare eZANU-PF. Closed security team ndo yavanofamba nayo neblue light inenge chiko. Ndokumbura mbodara imwe koga. Yeah. Try to see how to promote it and make sure. Yes, tikangotanga slowly tichiseparata mapowers kuti aiwa munhu ngaadzidze kuti kana aenda kunoona bhora atienda kunoona bhora ngaaende but kumafaro
atopedza kana ari sabhuku chaiye kwangosvika mudunhu rasabhuku uri MP remekedza sabhuku remekedza sabhuku woita madevelopmental issues ako ende kana watoenda kunoadresa vanhu MP kuchauya vamwe wakapfeka makepeti ezana kunouya wakapfeka etriplec kunouya wakapfeka MBC adresa vose because watova baba vedunhu but kana waenda kudunhu kwako ukati ndiri MP wechini weZANU PF ndiri kukokana neZANU PF nevanoda kuuya ndokwaunotenderwa izvo pamberi nemusangano nonyaya dzamukona kugara muchipromota izvozvo chokwadi izvozvo igotanga chitotanga izvo zvaronopromota nyaya idzodzo dzifambirei aiwa ende tinoziva kuti kana vakafambira thanks so much airibo maita basa mukombo ona madzikurukura wangu sharp thanks baba